Mainge muri mugore ra 2024 apo nemurume wangu patakaviga mwana wedu behind our house muno muSenton matinogara kuti mabusinesses edu ari muno muJoni nekuHarare afambe. Mamuka sei muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Manga muchizviziva here kuti neve Velvet Figures munokwanisa kuvhurirwa an FNB Gold business account. My numbers ndiwawo ari pascreen as well as check the link mu comment section. Ndegedzei tibva tapinda muma messages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai. Hanzi, my name is Ashlyn Wekwamoyo, ndiri mudzimai ndine makore 24 years ekuberekwa, ndinogara muno muSenton. Saka ndakauya kunoku kuSouth Africa makange muri mugore ra 2021. Zvinhu pazvainge zvakaoma paya nekuda kwema lockdown and stuff, corona ichiri kunetsa. Ndipo pandakasangana naHabi wangu zita rake ndichamuti Admire anobva kwavo kuGwanda, but Shona anotogona, but unozongonzwa netone kuti iye zvake muNdebele. Admire uyu ainge agara ari muno muSouth Africa, akange atova nemakore anodarika 20 ari muno. Iye anoti akazoromba mushure mekunge aita a taxi driver paakatanga kunzi aromba muno muSouth Africa after awana mapepa. So chiripo pana Admire murume wangu ndechekuti iye sezvo aine mapapers emuno muSouth Africa haatokwanise kuti anga achiaplya a passport nekuti anokwanisa kuzobvunzwa mibvunzo yakawanda. Vakatorawo ma-ID kudhara, so it is really difficult kutoenda kumba hamene kuti chii chinenge chatoitika, kutojamba border kuenda nekudzoka zvekare. So Admire anoti paakaromba akange achida kuti zvinhu zvake zvifambe zvakanaka, kuti kana azoenda kuHome Affairs akwanise kuzongotora mapepa ake without being asked a lot of questions. Saka ndopa akatanga kushandisa mafuta eimwe yavanoti Sandawana. Muno vazhinji vacho vanoromba nemafuta eSandawana akaita matsvuku so. Saka ndo laki rake ainge aina. Atifambei Admire murume wangu akabva achizonotanga mabusinesses, akange ava kuita zvematenda. Iniwo ndichizopinda muupenyu hwake. Kusangana kwedu kwatakaita naAdmire, takasangana kulive yamaititi, ndakange ndirimo mucomment section tichiti Cat Family. Saka iye anoti akangonakirwa nemastatement andainge ndichitaura, saka akabva atanga kutaurawo neni. Takatotanga kutotaura tose mucomment section, kutopfimbana mucomment section, responding to each other. Then ndokubva tachizoenda kumaDM. Rudo rwakatotsva on that very same night. Zvadaro mukoma akabva achizoti kwandiri akange achida kuti ndinge ndichizoya kuSouth Africa. Ndakati kuSouth Africa ndakange ndisingadi kuya kuSouth. Ndakati Admire, kana uchindida tanga wauya kuzondiona kunoku nekuzoudza vabereki vangu kuti ndozvawafunga, but akange asingakwanise kundibudira pachena about mapapers ake. Saka ndakazongodyiwawo netsoro ndikazongouya kunoku because munhu wangu ndainge ndichimuda. Ndakangotiza kumba. Mama vangu ndakazotovafonera, ndasvika muJoburg ndikati mama ndasvika kumurume kuna Admire. Vakati ko kana iri mhondi? Ndikati no mama, tarirai muone. Kwava kutotanga kutovaratidza ndiri muJoburg, ndikazotorwa akauya kuzonditora, akange achidriver an X6. It was so amazing. Kana mama vangu vakati ya kuna Mwari kudenga. Akange andiudza kuti anogara muSenton, but ndaingoti maybe kunyepa. Pandakaona zvechokwadi tava kutopinda muEastgate gated community, I was really impressed. Takasvika pamba ndikaona kuti zvechokwadi Admire zvaainge achitaura kuti akatomborora mukadzi wemuno muSouth Africa chainge chiri chokwadi. Ndokubva tatangidza upenyu hwedu patsva. Sezvisinei nekuda kwecorruption dzinoitika, kana uchidya nepolitician, if that politician akazodyiwa, then imini munenge muchiita madhiri naye, munotorerwa, kana makambani chaiwo munototorerwa macontracts. Ndozvazvinoita in politics. Saka mushure mekunge munhu waainge achidya naye abuda basa, iye akabva achizotanga kutambudzika pamacontracts. Saka nekusazivawo mukoma semunhu ainge achiri kudzidzirawo
kunzi ava mukadzi wemunhu ane mari yakawanda. I can say kuti pandakamukurudzira kuti titange mabusiness kumba takanyura, but kunyura kwedu takange tisingakwanisi kuzviona because tainge tiine backup. Ndaingoti ndikati ndinoda mari, aingonotora mari obva andipa. Saka ipapo zvinhu pazvakazonooma tava kusakwanisa kuwana kana any tender. MuSandton munodhura kunyange muine imba, but imba dzemuSouth Africa unobhadhara each and every month kwemakore anosvika kana 24 kana 25 uchibhadhara monthly. Saka isusu mari yedu yatinobhadhara it is 31 zvaizvezvi,000 each and every month, tisingazocalculate nemamwe ma-expenses ekuti sevanhu vanogara muestate. Saka kana musisina mari zvinotongokasika zvaonekwa kuti vanhu ava havasisina mari. Takatanga kutengesa motikari one by one kusvika ati mai achizoti kwandiri Ashley, ndikati akati Ashley, ndafunga kuti ndinge ndichidzokera kun'anga yakambondipa mishonga ndione kuti handingakwanise kubatsirwa here. Akaenda ari ega. By then ndainge ndatozvara mwana wangu. Saka akazodzoka kwandiri akange achichema. Ndakamubvunza kuti ko uri kuchemei ati mai? Akati kwandiri mhiko dzandaudzwa mukadzi wangu handioni sekunge ndinodzikwanisa, ndava kutofanira kutoti ndige ndichitotsvaka basa. Chiprofita chiya akatanga kuchema achiti chiprofita chiya chatakaudzwa nevamwe madzibaba vatakambodaidza. Madzibaba ava vakauya pamba vakatipa chiprofita chakatirwadza. Chiprofita chavo chakange chiri chekuti muchasvika pakutsvaka basa. Iye murume wangu akati kwete, hazvimbofi zvakaitika kuti ndinganzi ndingazosvika pakutsvaka basa inini. No, because ndinotoemploya vanhu vakati wandei. Saka ipapo ainge ava kutoti kuoma kwaita upenyu ndototsvaka basa, otherwise ndinokwanisa kuuraya mhuri yangu nenzara. Saka takagara pasi kwemazuva akange asingadi kundibudira pachena ati mai kuti ndezvipi zvaainge akaudzwa nen'anga, dzakange dziri mhiko dzakaita sei dzaainge akaudzwa nen'anga, idzo dzaainge achitya kundiudza achiti hazviite, ngatingosiyana nazvo mudzimai wangu. Iniwo kusaidi kwangu, sezvo ndakange ndiri munhu akange asinganyatsokuziva kuti mhiko dzacho dzainge dziri mhiko dzainge dzakaita sei, inini chandainge ndichingoda yainge iri solution, because kubva zvandainge ndakasvika kunoku kuSouth Africa ndakange ndisina kumbogara ndakatsvaka basa. You know, mafriends ako vachikuona uchiratidza kuva munhu akaroorwa nemunhu ane mari dzake, it becomes so difficult. Murume achikuudza kuti shamari, kana kuti ndinge ndichinzi ndatokwanisa kutochengeta mhuri yangu, we are going to sell the house. Ainge achiti I have been staying in this house for nearly 6 years. Hanzi kana tatengesa imba towana something. Ndikati mari yacho toita sei nayo? Akati ndobva ndatenga kombi, as in taxi muno muSouth Africa otanga kuita zvekudrive makombi sezva ainge achimboita before. Ndikati totanga kugara kumalocation. Akati yes, because ndiko kunenge kuine macustomers, ndiko kunenge kuri much cheaper than to stay muno muSandton. I can't afford to stay in Sandton anymore. Ndikati zviya zvakataurwa nemuprofita uya, I'm not going to agree kuti unge uchizonzi watengesa nemba. No, motikari tengesa zvako. But takanzi nemuprofita munenge muchifungidzira kuti muri kugona kutozotengesa maproperties enyu kuvhara mabusiness, but muchasvika pakutotsvaka mabasa mumakambani. Ndikati ini handidi kuti ndige ndichizonzi ndazoita maid weumwe munhu, iniwo ndanga nditori namaid wangu. Saka ndakamukurudzira ndikati baby, kuti business redu ringe richifamba handei kuna Sangoma wacho. Takabva taenda kuna Sangoma uya, and even my own small business kasaluni kangu ako kandakavhura kuZim, but kuri kumasuburbs kakange kava kutostruggle macustomers asingachauyi nekuwanda kwavo. Saka ndakamukurudzira ndikati hani, let us go. Takabva tachizoenda kwaSangoma. Tasvika kuya, the process was quite easy. The Sangoma explained everything kwandiri nemurume wangu kuti pari kufanira kuti pange pachizoitwa ABC. Ndikazvinzwisisa ndikati hapana kana chakamboipa, as long as tichizonzi tawana mari. Saka ndakazotozviziva a couple of days after taenda kuna Sangoma kuti mhiko dzaainge akambopiwa murume wangu dzakange dziri mhiko dzekuti
tinofanira kuuraya mwana. Ndazviziva kuti ndo zvainge zviripo. Ndikati Mwari handingambopa kundi pakadai, ina handidi kuuraya mwana wangu. But nhamo mukoma ndinoiziva. Ndakakurawo ndiri munhu wekungotambudzika. Vabereki vangu vakange vava kutotanga kutorarama zvakanaka because I had gotten married to a man that has money. Ndikati ndingadzokera futi kuya kwandainge ndimbori. That one I can't do. Ndava kutongotendedza murume wangu kuti ange achisacrifice mwana. Takabva tachizosacrifice mwana wedu. Ndakatobuda nemwana ndokubva ndanomutengera hembe nemasneakers necap sezvandainge ndakaudzwa nen'anga kuti munhu wauri kuda kusacrifice muri kufanira kuti munge muchimutengera hembe mumupa gift. Ndaita saizvozvo mukoma. Mwana akazongotanga kuita dambudziko rekugwina. Aiti akatanga kugwina maisvika pakumunzwira tsitsi. Apa tainge takaudzwa kuti mwana anofanira kufira mumba. Tisati tadaidza vanhu mapurisa kana veambulance, mwana aifanira kufira mumba. Takaita nguva yakareba mwana wangu tisingaendi naye kuchipatara sezvatainge takaudzwa nen'anga yacho iyoyo. Saka akazotifonera akati chiendai naye kuhospital. Takaenda naye kuhospital zvikanzi mwana akange aine dambudziko remafits, akange atova pamedication. Nerimwe zuva hwakange huri usiku, it was around about 1 AM, ndo pandakangonzwa voice rakataura mandiri rikati mwana wako afa. Ndikatonzwa munhu akatanga kuseka. Murume wangu akazotondimutsa akandibvunza kuti ko uri kusekei. Izvo ndainge ndatogarwa ndokubva ndaramba ndichingoseka. Ndikati taura yaka mwana wedu, mwana afa. Akabva amhanya akaenda kurumu yainge ichirara mwana ndokubva atoona kuti zvechokwadi mwana ainge afa. Takamirira kuti n'anga inge ichizouya. Kubva na1 n'anga yakazouya somewhere kuma 4:30 ndo pavakabva vachizotora bedding yainge iri pamubhedha pemwana, tikaisa bedding nyowani, tikamukurura mapijama ainge akapfeka ndokubva tamupfekedza mamwe mapijama. Uye zvekare munhu kana ofa anoburitsa tsvina. Vakatora tsvina iyoyo vakabva vamupara, vakamupara kumusana kwake uku kusvika abuda zviropa zvishoma. Zvinhu izvozvo takabva tachizozviviga kumashure kwemba yedu. This was around 5 AM because kunze kwainge kwatochena. Then kuzvi 6-7 ndo patakazoti tapedza kuita mhiko dzose, n'anga ichizobva pamba pedu, eniwo ndichizofonera mapurisa nemurume wangu tichiita sekunge zvainge zviri zvinhu zvainge zvabva mukuitika. Nditi mwana akange aine rumu yake plus nemedical report yekuti mwana ainge achigara achibatwa nemafits. Zvakanzi akamedza rurimi rwake apo paainge ava kutanga kubatwa nemafits. Handina kuudza hama dzangu kumusha kuti mwana ainge afa, uye zvekare takange tamuviga mwana behind our house kunuku kuSenton. After 2 months, mushure mekunge taviga mwana, ndo patakazopiwa the go ahead yekuti tinge tichizozivisa veukama, uye zvekare nekuzotiwo hama dzangu dzinge dzichizouya kuzoona patakavigira mwana. Ndakaita drama kupretenda sekunge I was in pain, but I was not even in pain at all because ndainge ndatozvijaja. Unozvijaja kusvika wazongoita give in, ozviudza kuti kana ndiri musatanist kana iri iyo satanism yacho zvakangofanana. That is what I was going through at that time. So my sisters vakauya kuno namama ndokubva taenda tikanovaratidza patainge takaradzika mwana. But tiripo mukoma, murume wangu iye anoti akaona mwana wedu akange arimo mumakuva achichema, akange achiudza zvimwewo zvipoko izvo zvainge zvirimo mumakuva zvavanhu vakavigwawo mumakuva imomo, achichema achiti vabereki vangu vane hutsinye, vakandiuraya iko zvinozvi, vauya nagogo vari kunyepedzera sekunge vari kurwadziwa, but havasi kumborwadziwa. Dai vangoudza gogo chokwadi kuti ndivo vakandiuraya, but akazotondiudza mushure mekunge amai vangu vaenda achiti ndaitya kukuudza kuti ndo zvatakasangana nazvo patakange tiri kumakuva, nekuti waikwanisa kuzoudza amai vako. Business rakatanga kufamba mukoma. Every day kana kwava usiku mwana anotanga kuchema. Rumu yake iya takanzi rumu iyoyo haifaniri kuvhurwa, inongovhurwa twice in a month.
haifaniri kuvhurwa neni kana kuti nemurume wangu. Tina maid wedu haana chaanoziva, ndiye anopinda murume imomo oclean. When it happens, I make sure kuti ndinenge ndisipo pamba, ndinotongobuda ndoplana kajeni kangu, and then I go somewhere else zvangu, then iye anozosara achizocleanamo mubathroom imomo. Ndo zvinoitika izvi. Mukoma mwana anochema, dzimwe nguva anochema kuma 3 am kana kuti anongochema masikati during my weekends, maid wedu paanenge asipo pamba. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, ichibva kuna Ashley. Zvakangooma hazvo vedu we. Nai Ashley, zvawakaoma mwoyo. Munhu ane 24 years kopa uchazosvitsa kana 35 kana kuti 50, munenge masacrifice vanhu vangani. Hanzi ndakatya kuzonyara kuti mafriends angu aizoti munhu uya akaenda kuSouth Africa achiti ava nembinga yake, iko zvinozvi aripi, tarirai muone kuti she is just suffering. Akaroorwa nataxi driver muSouth Africa. Zvakaoma vanhu. Tine ushingi hwekuti chipoko chemwana chichitochema mumba imomo, oramba wakagaramo mumba imomo. Strange things indeed, they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi guys, nyaya yandoda kukuudzai, you never believe me even if I told you. Zita rangu muchanditi Kevin. Ndiri murume uye zvakare ndine makore 33 years ekuberekwa. Ndinogarawo muno muChitungwiza. Izvi zvinhu zvakaitika makange muri mugore ra 2003. I was still very young, handimbofi ndakazvikanganwa. Ndakazotanga kugara pamba pevamwe vamufundisi. Vaindifarira vamufundisi ava, I think kuti vakange vari ngochani, because pane zvimwe zvavaizongopota vachiita zvekuti vaita sekunge tiri kutamba wrestling tiri pamba pavo, kana kuti vaiuya kurumu kwandainge ndichirara. Saka vamwe vana vainge vachichengeta pamba apa vakange vachishare marooms, but inini ndainge ndakapiwa yangu room. Vaiuya tobva tatanga kutamba match wrestling, but I think kuti vakange vachirara nevanhukadzi. Nerimwe zuva mukomanashi vakanditora vakati ngatimbobuda mwana wangu. Vakabva vachizoenda neni kumakuva. Takatoenda kumakuva. Mushure mekunge tasvika kumakuva, ndakabva ndaona kwakange kuine vamwe vanhu, but vainge vari mapastors nema-regional pastors ekune dzimwe nzvimbo. Takasangana kumakuva kumbudzi. Vakabva vatora sadza rakange riri mubhuti revamwe pastor, but vari pastor vechikadzi. Pastor ivavo muchechi medu vaiva munhu aiva nehistory yekuparidza macrusade. Vaitozivikanwa kuti kana kuri kunzi kucrusade, mukaenda kucrusade napastor Ningi, vari ivo vanenge vachitungamirira vanhu vakawanda vaitendeuka nekuporeswa. It is a big church mukoma, handidi hangu kutaura zita rechechi yedu. Saka vakati vatora sadza riya rakabva rapakurwa. Vapakura sadza vakabva vaenda vakanogara pamusoro pemakuva. Umwe noumwe akange akagara pamusoro peguva rake. Saka takazoti tava kudzokera kuChitungwiza kubva kumbudzi. Ndakazoita zvivendi mukoma, ndokubva ndavabvunza vamufundisi ndikati, asi nai vamufundisi, kosei maita zvinhu zvakadaro kuti tinobva kumba mouya kuzodya sadza apa maramba sadza rabikwa namama kumba muchiti makaguta, sei mazosarudza kudya sadza repamusoro peguva? Ivo vakabva vati vainge vachida kutora masimba evanhu avo vainge vakavigwa mumakuva paguva ravainge vakagara. Ivo vakati rainge riri guva revamwe pastor vaizivikanwa nemadeliverances, kuti kana munhu achinzi anenge aine madhimoni akaendeswa kwavari, munhu iyeye aizopora. Zvakandishamisa pavakandiudza nyaya iyoyo. Ndakazoti nekukura one day ndakazosangana neumwe musikana, but musikana uyu muNigerian ainge achitaura izvo zvaaiti vaigara vachiita nevamwewo bishop vandisingakwanise kutaura zita ravo. Hanzi dzimwe nguva vaitotungamirira mapastors anenge abva kunyika dzakaita sana Zimbabwe
vobva vaenda navo vonovaitisa iyo yavanoti grave soaking, zvekuti unotora mhepo yemufi kana akafa akapfuma, pfuma yake inouya kwauri, zvipo zvake zvaimuteverera achiri mupenyu zvabva zvauya kwauri. Nyaya iyi ndanga ndisati ndakamboiudza anyone kuti ndo zvakaitika, and I know kuti some of you are not going to believe me, but ndo zvandakasangana nazvo izvozvo. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma Kevi. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo veduwe, hanzi inonzi grave soaking, inoitwa kuNigeria. Strange things indeed they do happen in this world. Kana makambosangana nazvo, feel free to come to my inbox ku Facebook, then you tell me your own side of the story. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Hanzi guys andina peace. Zita rangu ndinonzi Tiffany, ndiri kugara kuno kuLeeds. Husband yangu akafa ane accident. Makange muri mugore ra2025 last year kuBaitbridge, but kusvika nhasi anoramba achiuya kumba kwangu, uye ndinotonzwa kutoti panenge paine munhu anenge akarara padhuze neni. Ndatambudzika, handina murume anondida, kusvika pakutanga kuzviita ndega pabonde, kuzvigutsa pabonde because hakuna murume anokwanisa kurara neni. Ndikadanana nemurume iyeye anotoita chirwere chekuti nhengo yake inenge isingachashandi zvachose. Kunyange zvikanzi munenge mashandisa kana mapiritsi chaiwo avo anozivikanwa, mapiritsi ekuti murume kana akamanwa akasawana mukadzi pabonde anokwanisa kana kutofa. But ndinoti kana ndaningirwa mapiritsi iwawo nemurume iyeye haatokwanise, zvinotoita worse than kuti zvinge zvichiita kunyatsoona kuti ya apa pakadhakwa. Mazuva ekutanga ndaitombotuka maboyfriends, munhu wandinenge ndichifambidzana naye ndaenda kusleep over kana kuti auya kuapartment yangu, ndomutuka ndoti uri benzi remunhu. Right now I was expecting kuti ticharara tose chiichochi chinenge ngozi, asi ndakazosvika pakuzozvinzwisisa iro rino gore ndiri kutadza kuzvigamuchira. Ndakati ndadzoka kukuzimu, makange muri muna January, ndakatoita nguva ndisingakwanisi kana kukomenta pachannel yenyu because kwandainge ndiri kwakange kusina network kwedu kumusha. Saka ndakazotanga kufamba, ndafamba ndopa ndakaudzwa kuti murume wangu uyo akafa, akafira muBaitbridge. Saka afa kudaro, zvinonzi mweya wake hauna kuzorora, nekuti hama dzake dzakati haungazorori nekuti hauna kumbogara wakadya mari yemukadzi wako. Let me take you back to the past. Nemurume wangu takange tigere muJoburg, ndaishanda, murume wangu achishanda, aindikurudzira kuti ndinge ndichiitawo zvine musoro in life. Saka akabva ati kwandiri, mukadzi wangu, ndinoda kuti unge uchienda kumhiri kwemakungwa then ndozotevera. Zvechokwadi zvatainge takavimbisana ndo zvakaitika. Then it was in 2025 takanetsana. My spirit told me not to come to Zim. So murume wangu ndokubva achizomanikidza, akabva achizoburukira muJoburg zvekuda kufadza mafriends. Then they had an accident. It was not a big accident. Motikari yavainge vachifamba nayo Ranger yakaputika vhiri ndokubva vanorova muti. Hapana akafirapo paspot. Murume wangu akandifonera akandiudza kuti vainge vaita accident but ainge achinzwa chest pain because motikari yakatodeploya maairbags. Ndikati unoita right murume wangu. Ndakatenda Mwari kuti painge pasina ainge afira paaccident, asi ainge atoita internal injuries. Akazoti ava mumasvingo ndokubva aadmitwa muchipatara, akagaramo kwemazuva. Mukomana murume wangu akazofa sekutamba sekuseka, murume akatofa. I was trying to sort out kuti ange achidzoka kunoku kuUK but he passed away. Rufu rwakaitwa, ndikaenda kuZimbabwe ndokubva ndanoviga murume wangu. I returned back, handizivi, maybe ndakasika kuita move on, but it is because ndine depression, because parufu pakataurika zvakawanda. Akandiurayira mwana wangu ndevamwene ava because ivo vakati nekuti mwana wavo
akaluza mari yakawanda, akatengesa motikari kuti ndige ndichikwanisa kuya kuno kuUK. But I tried kuti ndinge ndichibhadhara zvimwe zvikwereti zvatainge tiinazvo mushure mekunge tazova tose kuno kuUK. Saka vamwene vangu vaitaura zvimwe zvinorwadza pakuvigwa kwemurume wangu. Ndaita sekunge ndini ndakaroya murume wangu kuti ange achizonzi afa neaccident. Ndakazvigamuchira vanhu vainge varipo parufu kusanganisira nedzimwe hama dzemurume wangu vainge vachingondishingisa, but kana munhu atokuudza zvaakuudza shoko harivhikwi, unozongozvichengeta muhana mako. Saka ndakazvigamuchira ndikati, I have lost my husband, I have lost as well as my mother-in-law, because vaitoti ndini ndakakonzeresa kufa kwemwana wavo. Ndakati anyway, hazvina hazvo mhosva. Ndauya kuno nekuda kwedepression, ndakati I can't stay alone. Ndaedzawo kuita boyfriend, ndaedza pano, ndaedza apo, zviri kungoramba. Pazvinongonorambira ndepekuti pano pakunoita bonde, zvinoramba mukomanashi. Kunyange mukaedza mastyle api, munosvika pakuita give up. Ndakamboita 2 hours neboyfriend yangu yekutanga, tichiedza kuti inge ichiita sekunge inowana simba ari pamusoro, but simba tololo. So right now mukoma zvinoitika ndinokwanisa kuti ndakatogara kana kurara mubedroom, then ndobva ndatonzwa mubathroom kuti mune munhu anenge atovhura mvura mushawa ototanga kutogeza. Dzimwe nguva anenge achitoimba achitogeza. Munhu aifarira macheso stereki, unotonzwa kuti anenge achitoimba masongs amacheso, but pazvinoitika it's like ndinongobatwa nehope kwemaseconds, ndotonzwa kuti pane munhu ari kugeza. Pandinongoti zvaanenge murume wangu chipokoka ichi, ndobva ndatovhunduka, ndobva ndatomuka. So pane umwe murume wandakambofambedzana naye uyo anoti akamuona murume wangu live. Zuva iroro akange auya kumba kwangu for a sleep over, akange atoswerawo achitondiudza kutoti nhasi mama ndoda kukupedzerai. Auya munhu tarara paya, taita give up because takaona kuti zviri kuramba, tikangoti tongoita love yekungoita cuddling, zvongovhara nahazvo. Takarara kudaro ndopaakatanga kuchema, akabva aridza mhere. Ndikati what's wrong? Ndopaakabva andiudza kuti ainge aona chipoko chemurume wangu, akachiona live. Hanzi akanga achitomuudza kutoti iwe ndoda kuti ungochisiyana nemukadzi wangu, otherwise zvandichakuita ndiwo uchaudza vamwe kuti mukadzi wemunhu haaitwi izvozvo. Uri kurara nemukadzi wangu, unozoigona here iyi yawatanga? It was so scary mukomanashi, kunyange kutaura kwaainge achiita neni waitoona kutoti apa murume uyu he is scared of something that is so scary that he has seen. Saka akazototi akange asingakwanisi kuspenda the rest of the night neni, akati shamari ndava kutoenda kumba kwangu, and I had to allow him. There was nothing that I could do. I just allowed him. Ndikati it's fine, kana uchiona sekunge ndo zviri right, ndokupera kuparira kwakaita whole relationship yangu. Kunyange ndikafamba mukomanashi, mungutofamba ndinotoudzwa kutoti hama dzemurume wangu dzakaenda paguva remurume dzikati iwe wakapusa stereki, ungati washanda muSouth Africa kwemakore nemakore, watenga motikari yako, osvika pakutengesa motikari yako kuti mukadzi wako ange achienda kuUK, obva akuuraya futi. Right now ari kutochengeta vabereki vake nemari yako. Amai ava hanzi vakange varipo vamwene vangu vachitochema, because vamwene vangu ibofu, but vanoonera padhuze. Hanzi vakati amai vako ava bofu, hausi kuvanzwira tsitsi here kuti vakakuchengeta kusvika uchizokura. Right now vanoda kuenda kuchipatara, mari yacho vachaiwana kupi? Muka uende unorara kumba kwake, usaita sebenzi rinongoramba rakarara muvhu. Enda kumudzimai wako, enda unorara kumudzimai wako. Saka iyewo ari kutongomutswa, ari kuuya kwandiri. Handizivi kuti kumagumo kwazvo achazondikuvadza here kana kuti chii chichaitika. Ipapo ndinotoda kutoti munge muchindibatsirawo muri yeZimbabwe. Mukomanashi, kana kuri kunzi munenge muchiziva umwe munhu anenge aine help yaanokwanisa kundipa, please ndapota ndibetserei. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuUK. Hanzi kana paine munhu
anoziva sowe rinowanikwa muLeeds muUK hanzi ndipewo madirections so that ndinge ndichimbouyawo kuzonamata nemi, zvimwe kuda ndinokwanisa kupona. Zvinotyisa kuti uri kugara nemweya wemurume wako, ko kana vakaenda kumakuva vobva vamuudza kuti hamupedzise munhu uyu, zvakangooma, asi ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangooma. Vadiwa vateereri, ndo mamessages avo andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.